Ndasangana newe nhasi Grey Mupinganjira. Wakadi hapo. Tiri pachirongwa chino chespiritual highway. Tiri kuda kuti iwewe uzivise mhuri yeZimbabwe nhasi kuti zvawasangana nazvo kana kuti zvauinazvo iwewe zvabuda mukati menyika ino kuti Grey awanikidzwa aine nyoka ari munzira achifamba nemapurisa. Zvafamba sei? Nyoka ndeyani? Chikonzero nei uri kugara nenyoka? Kuruzhinji rweZimbabwe vanyatsoziva zvakaitika kuti uzosvika pari nhasi. Chokwadi. Chakaitika kuti ndiwanike nenyoka iyi. Nyoka idzi akasike kutanga ndichiwanikwa nadzo. Ndakambowanikwa nadzo pavillage Semlev paBorodero. PaSemlev ba? Igore ripi ipapo? Rati 2006. 2006. Tikabva tikaenda paWoodbury station. PaWoodbury? Ndobva taenda ipapo dzadziri 3. Ndobva ndabatsirwa ipapo ndobva tatorwa nePaxi. Sakaendeswa kuPaxi nyoka idzi. Asi chandakavambisa ndakati nyoka idzi sidzangu, asi nyoka idzi dzinodzoka. Wakatovaudza kuti dzichadzoka? Dzichadzoka. Vakaita navo? Si wakaenda nadzo dzakabva dzadzoka nyoka idzi. Ndobva dzasvika nyoka idzi ndakadzisirwa namai dzaishandiswa pamatare. Matare echivanhu zvokuti tine sejari. Saka amai vakatozosvika mukushaya. Saka ndaibatsirana naamai kurapa. Saka pakangoshaya amai hama dzangoti mimi zvinhu izvi hatina mumwe munhu atokwanisa kuzvipa, ndimunongoendera mberi nebasa racho. Amai vako vainzi ani uye matare acho mai aiitira kupi area pamai aitira? Amai vangu ainzi Dorothy Kurisewa kana kuti Bitoni. Dorothy ani? Kurisewa. Kurisewa. Vari vedzinza rekupi? Ndevekwani? NdevekuMalawi. Vakaberekerwa kuMalawi. Ndokwavakatokurira. Isusu tese ndokwatakaberekerwa futi. Chikoro zvese ndakafunda kuMalawi. Kunoku ndakatouya 1999. Kutanga kuziva Zimbabwe ino kuti tatomuno muZimbabwe. Nyoka dzaive nefunction yei? Kubatsira kwainoita manje, chivanhu chacho chinge chakasiyana, chivanhu chipakasiyana siyana. Nokuti pano matare edu ndo zvaitoshanda because ndo zvaitogona kutokonfirma kutoti titoziva kuti munhu auya ane dambudziko rakamira sei. Ndo zvaitomhanya kutonokuita sei kutonovheta kwabva munhu kuti zive kuti dambudziko rainga munhu ane dambudziko rakamira so. Right. Uri kutaura kuti nyoka dzakabatwa pairi? KuBorodero. Aka kakechipira. Kakechipira handiti? Ukaudza vanhu veNational Parks pamwe chete nemapurisa enyika ino yeZimbabwe kuti torai zvenyu, asi dzichangodzoka. Dzichangodzoka, ndo zvandakavaudza. Dzakabva dzadzokawo zveshuwa. Marudzi enyoka idzi dzauinadzo wati nhatu, dzinonzi chii? Dzakambotanga sei? Kutanga kwacho manje ndo kwandisingakwanisi kunyatsoziva kuti zvakatanga sei, because takangoberekwa tichizviona zvatobvuta. Asi kuzobatwa kwandazinge ndakuitwa kwesuku ndo zvandikuziva nemashandisiro atachiitoita. Dzinonzi chii marudzi adzo? Pane 2 dzebreki dzinonzi mhungu dzedze. Ne1 inonzi nyamafingo inenge nemabhande eyero nebreki izvizvi. Pane mhungu nenyamafingo mbiri. Nyamafingo imwe chete nemhungu ngani mbiri. Sei iwewe usingadzitye? Zvinhu zvandakakura nazvo, saka handina chandinombokwanisa kutya. Zvokuti kana pandakadzitakura ndichidziendesa kuMalawi, ndakadziendesa kuMalawi mwedzi wakapera. Dzichibva kuti dzawandisa handichakwanisa kuti asi dzinoberekana. Pakutakura unodzitakura sei? Pakutakura ndongotakura sematakura anongoita mubhegi waya. Unoisa mubhegi? Haifi here kana kubwitirwa iri mukati mebhegi? Haifi. Kubatwa kwazadzoita iko zvinezvi nemapurisa, wanga uchitarisira kuti dzichabatwa here? Dzinofanira kunge dzichibatwa here kana kuti kwete? Dzifanira kunge dzichibatwa, asi kungotiwo ndo yakatonorambawo kuningirika, yakatorambawo zvayo kuenda. Tsanangura kuti wati maPaxi yakabata nyoka handiti, ukavaudza kuti dzichadzoka,
process yekudzoka yacho dzinodzoka sei? Chii chinenge chichiitika kuti dzidzoke? Kuti dzidzoke manje chinhu chokuti mafambiro atinoita imi mamokwanisa kuzviona kana zvikufamba sei. Zvinhu zvinongofamba kunge semhepo, so zvakangofanana kana nekuti munhu anonzi anobuda kana achienda kunorway anogona kupfuura nepanapa totadza kumuona ndiyandii. Saka ndo mafambiro zvinongoita ngemhepo zvokuti munotadza kuzviona asi kunewo tinenge tichizviona tinotozviona kuti tati isusu nezuro handiti vanhu veparks vakatouya vakatakura nditi vakatoenda nayo pavanosvika kunoikanda mukati menational parks musango vanenge vachitoiona kuti izvi pakusimuka iyo inozosimuka sei kudzoka inotodzoka because kufamba kwainenge ichitoita ipapo ivo anotoramba achiona nge iyo ichitofamba zvichiva anotoramba achiona kuti ndiyo but iyo inotodzoka. Nini kutodzoka kwangu kuno kudzokera kumbaka ndotosvika yatokumba. Inodzokera kumba kwete pano pauri? Kwete pano pandiri, kumba chaiko. Munhu akaiona sevanhu vakaitarisa nezuro uinavo iwe haina maeffects here kungoitarisawo mumwe munhu asiri iwewe? Aiwa, kana ndiri hapana zvinomboafecta. Handei pamabasa ayo nyoka idzi dzinoita basa rei? Nyoka idzi isusu kushandisa kwataita tashandisa matare. Sezvo zvandamboreva kuti tinoshandisa kumatare ndo mamiriro zvakaita zvimwe zvaishandiswawo pakurimawo nana baba kuti tichiri kuMarawi. Asi idzi manje dzazangomirira kushanda matare. Zvii zvawakaona mumatare zvakabatsirwa vanhu uchiona nenyoka idzodzi? Matare munhu kana achibatsirwa hanyatsobatsirwa achiona kuti ndikubatsirwa kana tine nyoka. Anotoona ndikubatsirwa nemunhu. Asi chinoitika ndechekuti munhu iye anenge achibatsira ndiye anenge achishandisa chi mweya yenyoka iyi. Inyoka inenge yakapandudzwa. Saka kuti vakawanda vakabatsirikana zvakanyanyisa, vakawanda zvokuti muzvinhu zvakaita sei uri kunzwisisa? Toti ndini ndingati ndabatsirwa nenyoka kupfuma kana kutenga motikari handiti zvii zvinenge zvichibatsirwa? Kune vamwe vaisiuya matare vachipenga vozobva varaiti. Vamwe vozouya vachida kusimbisa unha wepfuma yavo vozodzoka vofutawo kutenda kuti aiwa zvinhu zvizvi zvakadii zvakazoita. Zvine mudzimu mukati here izvi? Nokuti handiti unoziva kuti matare chaiwo echivanhu anoshanda mudzimu, haashande nyoka ba. Saka izvi zvenyoka idzi zvine mudzimu mukati here? Zvine mudzimu because kana tichitoshandisa nyoka iyo kune mudzimu unenge wakatongomirira nyoka iyo kuti mudzimu wenyoka. Tamune kune vamwe aya vanogona kana kutosvikira kana chinzi shato here anogona kuira kana shato. Saka shato dzinodzi chinzi dzinyoka dzemudzimu futi. Midzimu kunyoka kune midzimu futi. Tsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti pamatangiro chaipo kuti pazova nenyaya yenyoka idzodzidzi chinyi chakanyatsoitika? Wakatangawo neage ipi iwewe kuti uzokwanisa kuhendla nyoka idzi? No, inini kuti ndizonyatsotanga kuziva nenhau nyoka idzi 1998. Asi iwewe paudiki hwako age yekutangisa age yako chaiyo kuti unyatsoti wakuhendla zvenyoka? Apa nyoka idzi kumwe kwese udiki wangu kundandisanda kuziva kuti dziripo. Ndakazozitanga kuziva 1998. Zvanga zvaita sei? How were you handed over nyoka idzi? Apa ndati kurei manje ndati munhu ndakuziva manje, saka ndati munhu wanga kutodzidziswa basa. Ndati munhu akutodzidziswa basa. Ndo saka pandakazotanga kunyatsoziva kuti zvinhu zvinofamba so zvinozvidai ndo pandazonda kuziva. Communication unotaura sei nadzo? Nokuti kutaura nenyoka nekutaura nemunhu zvakasiyana. Unotaura sei nadzo? Zvakasiyana. Ndopandareva papa ndichiti zvakafanana kuti imhepo inogara pamunhu. Hainyatsotaura voice ichibudisa semabudisa anoita munhu. Asi iyo ndiyo inotogara pamunhu. Toti nyoka ndiyo iri apa. Handiti iwe wakuenda pairi kugara. Approach yako kunosvika ipapo padziri unosvika uchiti chii? Hapana, nyoka iyo inouya yobuda pandiri. Tange mabudiro anoita mudzimu. Kana chiri kubudisa mudzimu
nditi iyo ndio inenge ichitaura pandiri nditi asi mimba kuona kwenyu munoona ndiri inini nditi ndo mashandisa ndayo andikuedza kutaura. Saka kana uchizotaura uri iwewe idzo presence yadzo kuvepo kwadzo kunenge kuchikosha chii kana iwe uriwo uri kuzotaura toti dziri paseri apo padzakawanda dziri asi iwewe uri kutaura uri panapa? Chadzinenge dzichindibatsira ndezvekuti chinondzizivisa matare andasingazivi toita kuti ndiwane kutaura matare. Saka mushonga unokwanisa kuti iwe ufembere ichokwadi uchiudza munhu ichokwadi mushonga padzakatanga kutorwa. Ndosaka ndambobvunza paya dzakatorwa iri nyoka here kana kuti wanga uri muti kana changa chiri chii? First day rekuti dzauya pamba kuzoita matare dzakatorwa dziri chii? ipapo manje ndopanda ndatamboti inini paipa handinyatsoziva because ndandiri mudiki takati kukora chiona dzatoko kutara amai ndo akaziva kuti wakatora zvakamira sei. Baba wako vachiri vapenyu here? Baba vangu izvozvo ndaona baba mudiki, baba vangu chai kundibereka vakafa. Vanoziva nezvenyoka idzi here? Vanongozinzwawo kuti dziripo kuMalawi. wanga uchida kunodzidzosera chikonzero chiri chei? Wakudzidzoserera chii? Hadzichaita here kugara nadzo muno? Hadzichaita because dzawandisa manje dzakundishungurudza. How many are they now? Dzawakaona dzauri kuziva iwe? Dzandakaona izvozvo dzachindinetsa izvozvo dzakura stireki idzidzi 3 dzandakaendesa kuMalawi ndo dzakutonyanya kundinetsa ndikati areka ndii. Unorevei kana uchiti kukunetsa? Kukunetsa kwacho kuita sei? Kunetsa kwangofanana nekuti inenge ichida chikafu, inenge ichida kudya. Inodya dzimwe nyoka. Saka unonodziwana kupi dzimwe nyoka iwe? Inini kana nditori kumusha nditopinda bhizi kutogara ndiri musango zvotsvaga nyoka dzimwe ndichitorowa dzimwe nyoka tichitoenda chinonodzipa. Kana kune mumwe munhu anogona kutoona kana imwe nyoka padhuzi chaiyo anogona kutondiudza ndotomubhadhara tonotora nyoka iyo ndozoona kukandira nyoka idzodzo kuti dziite sei. Saka hadzidye chimwe chinhu chisiri nyoka? Aiwa hadzidye chimwe chinhu dzotodya nyoka kana kutozoti pagore kupera kwegore dzinenge dzakutoda riri ropa manje. Saka ropa iri manje handisina kuti kana ndingati wachagona kunongedza kuti ushu because vanhu vachapera. Inouraya munhu wese wese here kana kuti munhu inotozongouraya asi nyange nyoka idzi dzichidzivana because kupera kwegore mutemo wazo utori mutemo kuti tofanira kutowana ropa remunhu wekwenyu imimi wekwedu isusu. Saka vanhu vasara vakawanda zvakadii kudzinza renyu imimi? Zvinozvi tasara tiri 7 isusu kuberekwa kwatakaita. Tasara takaberekwa tiri 10 kwasara vanhu 7. 3 ava vakaurayiwa nenyoka idzi? 3 ava vasikana vakaurayiwa nenyoka idzodzo. Kozoitawo vamwewo havazoramba muchiuraya imba imwe chete kumbochinja vamboendawo. Ndipo mazita evasikana 3 vakaurayiwa nenyoka idzi vaunoziva? Mwanza idzi Mary. Mary ani? Mary Mupinganjira. Ndi Suzana Mupinganjira. Nani futi? naDorothy Mupinganjira. Zvino vanhu vachifa kudaro iwewe hazvisi kukurwadza here? Zvinorwadza but pane pasina zvekuita because ine ndangoona zviripo, ndangozviona zviripo, saka zvinondirwadza but ndiri kuti ndiite manje pane pasina. Ndosaka ndiri kuti nditoona kuti ndikabatsirika nezvakaita sei. Maurayirwo anoita munhu nenyoka idzi ndeapi? Nyoka idzi kutouraya kwazvinoita munhu inotorevererwa, yotombererwa, yotopiwa munhu iye munhu asipo, kana kunyange chinzi tiri kunoku ari kuMalawi inonoenda novataka ikoko, inopota chinomusveta ropa mbichana zvishoma nezvishoma kusvika arwara kusvika kufa. Ndo maurayiro inoita irume kawanda kuti munobva afa ipapa zvokuti pamwe anenge achiapia like munhu ane AIDS achipera ropa ndo maurayiro ainoita because iyo haidye mutumbi, haidye nyama, inotongonwa ropa chete. Zviri mugurupu rezvikwambo here nyoka idzi? Vamwe kana vachidudzira zvinenge zvinoiswa kusaidhi ikoko futi
nekuda kuti zvinhu zvinokwadza vanhu. Chimbonyatsoti tsanangurira macircumstances ekuti kusvika uzobatwa wanga uchifamba kubva kwakati uchienda kwakati uchiitei? Right, ndaitobva kwacho ndaitotsvaga kutobatsirwawo futi kuti nditsvage kana maprofita kana n'anga dzekunoti asi kundibatsira kuti aparadze nyoka iyo because zvanga yakudai ndandisasazvikwanisi. Apa ndakabatwa ndiri mukombi nemapurisa. Ipapo amene ndopa ndo mhepo yakangoitikawo pakubva panyoka iyo because ofisa akapinda mukombi wakasvika achitanga kusecha asi ini ndini munhu akatanga kuda kusecha ini ndatiri kuback seat. Handizivi kuti chii chakaitika, mhepo dzakabva kunyoka iyo here. Ndobva ndini ndakatozongosimudzwa ndiri wanzikanzi uya tione, ndobva avhura ndobva atogumira ipapo kusecha nekuti vamwe wese haana zomboendera mberi kwasecha. Pane wawanga wataurira here kuti ndezvawakatakura? Handina. Kubva kumusha? Handina wanda ndakataurira kana mumwe chete aiziziva. Mukomba havana kuona kuti wakatakura chii? Kana hapana anga akazviona. Yanga isinga Aiwa hakana. Uhombe hwacho yanga yakakura zvakadii iyo yawanga wakatakura? Iyo ndopa yanga yakareba 1.5 meter. 1.5 meters. Saka kana inewe uinayo itori imomo iwe hautyara haikurume? Aiwa haimbondiruma kana ineni tinge titowirira. Haiproduce sound here yenyoka? Aiwa inenge ichinzwa kuti ndiri padhuze haitombo. mupurisa akakubatai wakamuti chii paakavhura bhegi? Vakavhura bhegi achiti tione chii chiri mubhegi. Vandavhura bhegi vabata bhegi zikanzi chii, ndikati mune zvinhu zvangu zvirimo. Ndobva taburuka tese mota bvatadzika pasi bvatasvika ndobva zikanzi vhura tione. Ndopandakavhura ndopaona nyoka iyi. Ndokubatwa kwandakaita inini chibva ndazoti haana kutiza? Aiwa haana kutiza nekuti yanga yakatopawirirawo zvavo, yanga isina hasha nemunhu. Ndobva tazouya kustation nayo. Nayo. Masvika kustation chii chakaita? Tasvika kustationwo ndobva ndatanga kutorwawo mastatement seizvozvi. Iyo ichiri mubhegi? Iyo ichiri mubhegi. Zviri kunzi mhosva yako ndei? Inini mhosva yangu izvozvi handisati ndanyatsoziva kuti mhosva yangu ndii chaichaiyo, asi ndingoziva kuti ndakauya kunonenyaya nyoka. Pawakabatwa pekutanga 2006 vakanzi mhosva yako ndei yanga iri iyi? Mhosva yangu pandakabatwa pekutanga aitonzi iwe kufamba nenyoka zvisina matsamba. Ukavharirwa? Ndakabhadhariswa faindi. But kana wada zvako kuti inge ichikwadza munhu unokwanisa kuitaurira yozviita izvozvo? Ingokwadza hayo munhu vese vese azviti. Inokwadza munhu akaita sei? Ine nguva yese kutaura kwandaita kuti pagore inotoda munhu ka1 pagore. Saka pane kuda kuti dzandakambotorirwa dzi3 nehandatorirwa nhasi dzese pamwe chete dzadziri 4 asi yatorwa nhasi mwana dzese dzo dzaitoda kuti pagore dzitoda munhu. Saka kuda kuti 1-4 anenge achidiwa pagore. Saka aitoona kuti hapasina kwandakakwanisa kuwawana. Ndopandakanodzosera dzimwe Malawi. Ndakatoenda mwedzi wapera iwoyo, ndatodzoka mwedzi wapera iwoyo. Dzitoriko kumusha? Dzoriko kuMalawi. Muno kana madzokera kuMalawi unodzisa pai? Dzinge dziri pai kumba kuMalawi? Malawi zvandakaita mani ndakanosvika kuna bamukuru. Vandakanosvika nekuda kuti variziva futi zvinhu izvi vaizviziva. Ndova ndakatosvika ndikatotaura navo. Vanonzani? Anonzi Frank Mupinganjira. Saka wanga uchida kutonovasira mumaoko avo? Ndaitoti ivo ndovakatozondiperekedza kunhu kwazvakanotorwa namai tikanosiya tese tiri kuvo. Kumalawi unosvika sei? Unodarika bhodha uinayo mubhegi? Apa ndakajamba bhodha piko ndazati ndiende pabhodha chazvinogona kundibatisa. Ndakatoita zvekutojamba bhodha. Une mukadzi? Mukadzi wangu izvo ndakasiyana but pane muwandu uda kutoti nditorora izvino zvandototarisira tatorora. Asi vandine vana naye takasiyana. Vana varipo wapedza? Varipo. Vakasiyana nenyaya yenyoka idzodzi? Uda kuti pakangotanga kungoziziva kuti ndozvikuitika because aisimbofamba futi achingobata nhau dzangu idzodzo ndokuzongonetsana kwatakaita futi kusvika tisiyana. Asi nyoka dzacho kana uri kumusha kwacho utako dzinotoonekwa chaiko chaiko nemunhu wese wese kana kuti dzinoonekwa pumweya? Aiwa nyoka idzi inini ndindotodziona chete. Wamwe vanogona kutoonawo dzimwe nyoka dzimwe dzaanogona kungoonawo dzisiri idzodzo dzekuti dzaanogona kutozondedza ndotorowa nyoka idzi ndopa idzi. Wambobata nyaya yekuti dzinorima dzinoita sei mumunda dzinoita sei?
zvinoita pakushandisa panguva yekurima zvataitaura kuti zvaisimboshandiswa pakurima zoshandiswa kuti inototumwa kuenda kunotora chikafu kumunda umu muchidzoka kwete kuti iyo inobata badza chirima kana mudzimba chamaraini inogona kutotumwa kana unotora chikafu chichi zvese chidzoka kwete kana mwanhu chaivo anogona kushavaza kuti chii chikumboitika kana kutotarisa kuti vanhu apapapa vanhu vakawanda zvokuti bati pamwedzi anogona kuenda kuchigayo kana akawanda inyoka dzedze dzinge dzinotora kana maraini nekuti kana kunewo mwana anenge achigara ari tu chaiche anogona kuenda kuchigayo pasvondo aiwa mari dzinogara pai inini pandasvikana ndagara mudhiramu saka kuda kuti tikati handi mangwana chaiko kuvumbusha tinodzwana dzirimo aiwa idzi dzakaenda kaisi dzakaenda kumarayo asi chatombodzoka zvamuchosi saka wanga wasara nengani kuno ndasara nehwani iyoyi but iri kudzoka uchatosvika kumba yako ndisingazivi kuti but inofanira kutodzoka haitofanira kutoregera kudzoka inofanira kutodzoka haizobvunza kuti sei wanga wauda kundirasa ipapo inenge yakutongoona because inini wacho futika izvi nditori panguva yakaoma saka kuti toti hapana kuti izvosvika pakundipandukira zvokuti yosvika kutoti anhu pakuda kuzondiuraya kana kudii ipapo kashoma ipapo kashoma uda mudziviriri because inini ndinozva maitiro ayo kuti ndigone kana kuti ndishande nayo saka izondiendera futi pamberi pakuzosvika kundidaro saka kureva kuti iwo une mudzimu mudzimu ndinawo mudzimu ndiwani nditatekuru vanonzi chii aiwa sekuru chewilliam ndo ari pauri ndo aibata futi zvinhu izvozvo saka unoroteswa here kana kuti munhu ari kuya wacho akuda kuzobatsirwa unotogara watoziva kuti achingosvika pamatare pedu isi achingotanga ngotsika mugedhi kungoku achingotanga ngotsika takutotanga kutoziva chizvi zvese zvaari kuda chichemo chake nezvinhu zvauda kubatsirwa nazvo tinenge tatoti zvinenge zvatodziwisa kudhara saka ndopashandisira tinoita isikana tiri mumatare saka ndo zvinoshandiswa nemaprofita emazuva ano kaizvo vamwe ndisingazivi kuti mashandiro akamira sei asi isusu manyimbo chivanhu kwedu kuti ndo mashandiro atinoita tisingazive zvangu mapostori kuti ndo mashandisira hapana here maprofita kana mapostori kana vanani vakambouya kuzotora zvinhu zvakaita seizvozvo vachinozvishandisa kumachechi avo pane n'anga imwe chete yandikuziva yakambotora ikamboshandisa asi zvinhu zvakazofa yaigara panonzi payoko anonzi austin akambotora futi akashandisa but zvinhu zvakaita se akafa ko kana kuri kuti ndikuda kubatsirwa nekuda kurivenja ndabirwa mumba yaidibatsira sei nyoka iyo ogona kubatsirwa nekutsvagirwa mutombo wekuti munhu epagadzirwe munhu yaadzoke kana kuri kunzi adzoke achitange munhu akurasika njikera kupenga achidzoka nezvinhu zvezvi ndomamabatsira inokwanisa kuita but haikwanisa kubatsira zvokunoataka munhu kuti afe saka manje kana uchibatsira vanhu uri kuda kuira siri aiwa nawe yandikutaura pa ndekuti asina munhu wekuipa ndozvikutonesa kuti vanhu vacho vapera manje nandichada ndakuda kuti ndingoita matare angu ndichingogona batsira vanhu nemishonga ndisingashandisi ndisingapendererawo matare ndozvandakuda kuti ndichiita manje zvinozvi well kuma-wildlife authorities enyika ino yezimbabwe pamwe chete nevakuru vemapurisa tiri pachirongwa chino chespiritual highway ndinoimba muri kuzvinzwira kuti sandi dzese nyoka dzechokwadi dzimwe nyoka dzamunenge maona in unclear circumstances sezvakaita nyoka yamakawana iri mumaoko agrey mupinganjira dziri questionable nokuti dzimwe nguva kudziona kwemunhu achadzibata kana kutamba nadzo kana kuita sei dzinogona kudzokera kwauri zviri kunyika ino senyika yezimbabwe kuti iongorore nyange dai mutemo uripo unotaura kuti munhu iye anosungwa asi nyoka idzi sekunzwa kwatiri kuita pano nemukomana wegrey mupinganjira hadzizofa
dzakagara mamunenge maendesa, nokuti idzo hadzizi nyoka. Inyoka pakuona mumaziso, asi dzimwe zvinenge zviri zvikwama.